Nganguti nyaya ndinayo sanzwisisana na Stephen Kangara. Ndiri munhu wenyu. Aiwa. Next door. Nyaya yakanetsa inyaya yekutengesa tiri murodhi matinotengesera. Saka nyaya iya yanetsa. Isusu takati rega tisuduruke pataitengesera tiri pamwe chete toendawo pedu tega pamberi tinotengesa tiri ipapo. Saka tasuduruka tanotengesawo tiri pamberi akatuma mudzimai wake zveshuwa bva auya zvakare patiri kutengesera. Isusu tichitonzwa $2 iye anenge achidaidzira 50 cents. Saka zvadaro isusu ndo patakati wako maitira aya akuitire kudai ndo paakaya patiri pai. Zvakanzi titisa takatogara zviri zvakanzi isusu panapa taakutotya kutosakurisa mumunda medu umu nokuti panapa pane mapurisa amambo. Saka taakutotya kudai ini ndirisavira wamudaripa. Saka ndingati kwayanzi isusu tisu mapurisa amambo ina handisi mupurisa wamambo. Saka takutotya kusakurisa mumunda medu mafuraide nekuti pane mupurisa wamambo. Ndakambonyarara achitaura zvaaitaura. Kudzimara ndazosvika pakudaira tikatukana. Zvabva izvozvo atuma wakadzi wake kudaro. Wakadzi waya wakazowa wasvika pandiri. Pandakutaura naamai awo ndakagara padhuze nawo wakapfeka waitawo. Ndikati mufunge vanhu tinopindira nyaya dzimwe nedzisinenge dzisiri idzo. Mufunge takatotukana asi nyaya dzatoita sei dzatopereko zvino vanhu ndakutomhoresana atondipfuura achitondita sei achindimhoresa. Ndo pakanzi nemukadzi wacho mudiki iwewe unotaura nyaya yekumhoresana nouyu sei iwewe uri ndiwo wakaparadza shopu yangu kusvika nhasi unoibhuroke kureva kuti waidanana nechii nemurume wangu. Ndikati umbowo wacho munawo here wakakwana. Ndakanzi hazvina nobasa reseba izvo shopu yedu kuti ibhuroke ndimi. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Patati futi tiri kufamba tiri machete tiri kutengesa tiri pakati pekutengesa kudaro akataudzana futi nemumwe wacho mukadzi ane vakadzi vairi vachinjanisa pakuwatuma pakunotengesa mumwe wacho achibva auya. Pandakutaura naamai vavo vandikutaura navo vandakagara patikati mufunge uyu ari kutaura nyaya yekuti sungisa kuti vai muri kutengesererei pano pamukutisa pakanhangana nemunda wangu tiri mutara. Ndakanzi nomukadzi mumwe mudiki uya imimi zvamutaura kuti kwai makatomboenda nokwamutoko nokuti inini ndakataura takaenda nokwamutoko zvavakutaura zvokundisungisa handichatya kusungwa beni ko inga iyo kujeri wakatombokugarawo wani wakatombotaurawo kuti tinotojamuriwo taijamuriwo nomajecha tiri ikoko. Ndikazoenda nemuzukuru wacho tichifamba tiri ikoko tikatosiya tavatengerawo mukaka nokuti ndisekuru womuzukuru wacho. Saka iwo ndo pakadzi nomukadzi mudiki maisiya mamutengera mukaka nekuti murume wenyu. Ndikati chii chinokupai umbowo kuti muzive kuti murume wangu. Zvakanzi zvandikutaura ndizvozvo kuti murume wani murume wenyu. Ndikati hapana chakaita sei chakaipa. Pandanyarara tichitukudzana takadaro murume wacho norinoteera mumashure vauya parodhi patiri kutengesa paya. Saka todini manje taurai zvamawira dare amai iri kukwirira Kangara Stephen kuti wakadzi wacho wakandituka wachinditi ndiri kudana naye akandirambidzira kutengesa full stop short and brief. Zvimwe zvose zvinozoyambusa nangu. Nyaya yandakabhangara zveshuwa ndiyoyo yokuti wakadzi waStephen wakandituka. Iye Stephen wacho mumashure ndo paakazonditukawo akanditi imimi amai ndimi makatumira mheni kuuya kuparadza mushopu mangu kupisa kwayakaita. Zvabva izvozvo ndinoda kukuisai nyere kumata. Saka ndakabva ndachika kudaro kuti chii ndingangoti wadare ndo nyaya yacho mamiriro akaita. Iyo rawira mshuru iyo chaiyo maikono iyo chaiyo apaita nyaya ende yaito Kangara ari yabuda enforcement yokoti wakomana mosunge Kangara auye pano dzasiyana nodzinotongwa manje munhu asipo manje anga asungwa here Kangara anoruziona Kangara nje ndamuona kudaro vachitonera achitsvaka ndazvangarira nyaya yangu zvanzi nachikwata enda inini ndoda kundiisanisa namudoko iwe kana uri pamudoko ndaunotonga kwamudoko ndipo akadzizoita zvokumapurisa zvinotangati isida kuti wapawo basa utoenda ikweyi mapurisa toda kuti apa basa ka because pano nyaya isiri yedu bakayatawa pano dzedu pano dziri dzedu
idzo dzonyere idzo dzodakisana idzo takutaurira mapurisa kuti kunogandanga idzo asi dzenuba idzi ye antoda kutenda kototowa munhu iyeyo anonharo kutomusunga kutoti atouye kutotauye gauyeba rinodofunziwa balinowa mai aiwa rine mano kunowana masimba mazhinji waitoti muti vanoudzura asi vakazotouya iro rinodozvitsvagaba izvo ndikangara upi nayo mai ndikangara Stephen ari panoita zvedhizeri wakazvawa kupi munombosere wakazvawa because zita iro rinokugona sitoro pane zvoriri kundifungisa ndongoziva tinodhiwo pasaidi pedi ipapapo orit isisu tina hanzvadzi yedu maikangara wanyerenyere wayo wari pasaidi ipapo wanyerenyere vano murume wokufa ndokutowa wasiyo baba waStephen naiwawo mukoma nemunyika usauti wazukuru wangeri wanoita mutauriro wakadaro aiwa ndo wanguba iyo arive kuyamwa chirombo ba anenge yanga yakuro kuti tingadozve ikazomuzwana wari kuchipisa zvinhu nomashoko zvese vari kuti pane tsamba iyi iri kupi tibatsirei kano zvinhu zvacho irai vane tsamba very good hatina kudzivirwa kutengesa asi kubva auya kakoisa ipapa achidaidzira dhora iyo havana matengesera itayo dhora zvazvinoreva manje zvoreva kuti pepa iri rikauya imi munofanira kuzoteera pepa iri because isi hatisi kuziva kuti zvakanyoresiwa apa ndozvechokwadi here kana kuti hatigare kupi murodhi hamupiwe pisoro kana protection order mapanza zvakanaka but munhu anenge aenda achiti ndiri kukanganisiwa panzvimbo yangu dare robva razviona kuti kwazvo handitika saka imimi manje munoita inonzi opposing letter inopikisana nozvipi kuti aiwa ini ndiri kupomewa mhosva iyi anobvira ndambosvika muproti make ini nditori paye yangu ndipo pamunodaidziwa manje munhu womira uku munhu womira upi imi muoneziva kuti munhu akutaura chokwadi ndiani because ipepa iri rabvawo kuno mutongi anenge watenzi handiti isisu tati pana hatigone kuitaura imapa statement tiri kuda munhu upi tachakugadzira nhau dzinozokanganisa dzinoita macomplications nokuti tikateera izvo mataura peno manga muchinyepaka kangara anouya achitaura zvachega papi tinotonga tichipa judgment kangara abvuma nyaya dzachedzo nori kumupomera apa saka pepa iri raida kuti imimi mumirewo uku iyewo mira uku muri kuita sei papuroti yakangara imi motaiwa hana mobvira napinda muproti yani bai ko iwe kangara zvakauya pano uchiti amai vari muproti motongana muri wangani dzinogona kubva ruhwaka idzi dzazoona kuti imwe ndeyo kunyeta ndiyo zvataura kakuti tashamisika kuti kuno munhu anorambisa munhu murodhi kunze kokanzuru peno ndiyo local authority imimi tatiendai moite izvozvo kana musiri muproti yacho tengesai asi kana muri muproti manje musatengesa kana muri murodhi tengesai asi kana musiri murodhi musatengesa munosungwa mungatengesa muproti manje For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.